Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Musandi furetenzi inzando chema apo madaitawa musandi fure si inzando chema apo madaitawa musandi fure dipenyi wawenyuta dinokumbira Fukamira nekudawira muponesi enzwaindo chema apo madaitawa musandifure Simbira Jesu Dino kuchaka Rapani wa moyo wangu Kuliponesa Muponesi Inzwaindo chema musandifure muritsindangu tenzi jele upenyu akuchina mubatsiri asimi Jesu See, inzwaindo chema apo madaitawa musandifure muponesi
Ngatina Matei. Kuna baba vari kumusoro kudenga tokudanai zvakare panguva yamasikati anoda kutendai nekuimbira. Mumazuva ekupedzisira makati tichaparidza kure nepedyo. Zvatiri kuita izvi zvichanzwikwa nevari mudzimba nevari mukati meno kereke. Chitibatsiraiwo patakunzwa zvimwe zvokurwei ndiJesu namata chiti amen. Toda kutenda nekuimbira kwanga kuri pakati pedu. Musoro wedu wenyaya tisingapedzi nguva regai timanye unoti Munda uyu Ndewani, who is the owner of this field. Zvakangooma kuti munhu woaplya munda kugovernment inonetsa zvakadai. Obva aupuwa munda uya, loan woaplya opiwa zvese zvinodikanwa kuti arime. Ari masoya beans dzake zvakanaka. Obva arega kusakura. Vanhu vanenge vachipfuura neroad vanobvunza munda wanu nedzimwe simbe dzisingasakuri minda yadzo dzinopfuura dzichipopota kuti sei vanhu vachitora minda yavasingagoni kurima. Vanhu vanoitireko zvinhu zvavasingakwanisi. Inga isu taida wani tikainyimwa. Halo chechi. Vane vachibvunza. Vakakuona uchiita musikanzwa uri mwana, vanobvunza. Havati zita rako ndiani, vanoti mwana wani unodai. Saka pakupedzisira chinopeta nyaya inoi. Munda unofana kuwana muridzi uyu. Nemhaka yekuti bhinzi dzirimo hadzina kuiswa dzega, pane vakadzvara. Vadzvara ndobva vaita gross negligence. Kwete neti dzisina kutapudzwa. Vosiya munda zviyo zvichivirira musoro. Murimi hana hanya verenga munhu waMwari. Matthew chapter 13 verse 24. Verse 24. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo. Vapama umwe mufananidzo panouya womukushi. Ushe hwokudenga hunofananidzwa no. Zvikanzi kana totaura zvedenga, hatingatauri nyaya dzeDubai hamuna kuindako. Hatitsananguri tichishandisa maexamples ekuAmerica kana tichitsanangurira vhangeri raMwari kuchembere. Nekuti dzokwedu kwachiva hadzina kusvika vaAmerica. Halo chechi. No madzidzisiro arabhi here. Havasi kushandisa mienzaniso iri complicated. Vari kuti ushe hwokudenga hwakangofanana nomunda. Vhangeri raMwari riri designed kuhwisisiwa chero nomunhu usinaenda kuchikoro. Hongu takaverenga vhangeri tichibva kuright tichienda kuleft. Asi kana totsanangurira vanhu, the parable, kana kuti a parable, is an earthly story with a heavenly meaning, not a heavenly story with an earthly meaning. Saka pana vanhu vasingagoni kutsanangura vhangeri asati ambovapa samari yekuDubai kwaaiva. Dzimwe hadzisi testimony. Nyaya dzofana ngotaurwa palunch vanhu vachidya. Uri kuvarabhi vachitsanangura. Zvikanzi ushe hwokudenga hwakaita sei munhu waMwari? Ande munhu waMwari. Ushe hwokudenga hunofananidzwa nomunhu wakakusha mbeu yakanaka. Nomunhu wakakusha mbeu yakanaka. Ndinoti mubate pfungwa iyi. Munhu akakusha mbeu iyi hanzi mbeu yakanaka. Handindizvoka? Hadzisi dzedu dzokwachivi dzokuomesa chibagwe tosungira mukicheni dzoenda utsi. This is certified seeds straight from agri seeds. Saka it's automatic kana mbeu yakanaka zviri obvious kuti munhu wakakusha wacho wakanaka. Hello? Kana seed iri perfect. Nemhaka yokuti zvomweya zvinobereka zvomweya. Zvenyama zvobereka zvenyama. Saka hapana patichawana seed iri wrong. Iye munhu waikusha wacho ari perfect, saka seed yacho iri perfect. Ndosaka kuna gene kuri kunzi vakati vapedza Mwari vakaona kuti zvose zvakadii zvakanaka. Chechi yakaniteerera. All right. Good seed, good sower. Ande Verse 25. Verse 25. Asi vanhu vavete muvengi wake akauya akakusha mashawi pakati. Haisi mhaka yavarindi vemunda ndati mubate. Vanhu vose vanotendegwa kuvata. Halo? Asi ari kukusha mbeu manje ari kukapitaliza pamusoro pokuvata kwavarindi vomunda. Vatai pfungwa mbiri idzi. Good seed, good sower, handindizvoka? Same field. Then poita bad seed, different sower, same field. Right, kana tichibata nshwarara kwachivi, tinobudisa floodlight rakaita seri rakanteya. Toenda panze,
toisa panze. Fara dzinouya palight. Asi tati gare gare. Panouya mikonikoni yakada sekwarara dzisishwa. Tikazoti gare gare panosvika futi matatya. Tikazoti gare gare panosvika futi nyoka. Nyoka dzinenge dzichivinga matatya, matatya avinga shwarara. Shwarara dzavinga light. Isu tavinga shwarara. Hello? Ukasachenjera waunzi munhu warumwa achibata shwarara palight. The light is the same, but the agendas ndo dziri different. Saka masidzi ari kuiswa musamfilter. Mamwe mashawi asi imwe iwiti. Asiwe manje sewiti. Haugoni kuti shawi ibva pano. Nemhaka yekuti munda unevene. Varipo vamwe vanhu vamakunyorera mastatus kuti some people are living because it's illegal to kill them. Uri kuti shawi ranetsa munda wedi. Ngatibvisei shawiri. Hello? Verenga munhu wamwe atipedzise tadyira vanhu nguva. Verse 26. Verse 26. Asi chipande chakati chamera nokubereka. Zvino mashawi akaonekwawo. Zvino varandavo mwene weimba vakauya vakati. Kwaari. Ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Munda wava nepi mashawi? Akati kwavari, munhu unondivenga waita izvozvo. Varanda vakati kwaari, ko, munoda kuti vaunganidza here? Gara pasi zvako munhu waMwari. Toda kuti mubate pfungwa iri panapa. Ndo pachaperera nyaya yedu, hatisi kuenda kure. Toda kuti mubate pfungwa dziri kutaurwa panapa. Hanzi chipande chakati chamera nokubereka, mashawi akaonekwawo. Inzwai chechi yaMwari. Muridzi wemunda uyu haana kudzvara mashawi. Mashawi akadzvagwa nomuvengi. Asi akarega mashawi achiwana moisi yekuti amere, achimera muwiti. Vana vevafundisi varigona kumitisiwa wembavha achichata. Muridzi wemunda arigona kuzvitendera izvozvo. Pane vanhu vakabvisa mimba dzisingaverengeki. Asi kungodaiwo so akatoita pamuviri. Umwe akarogwa ari very faithful. Pane 15 years mwana hapana. Izvozvo izvezvo zviri kutendedzewa nomuridzi wemunda. Imo muCovid muno kune vakashayika vanga vakarurama. Nhubu imenyu muridzi wemunda ari kuzvitendera. Asi hazvirevi kuti ari kuapuruvha mashawi. Hazvizi kamwe mutadzi wawira achikuimbira achikuparidzirai. Iri nhubu yamakoko. Asi muridzi wemunda manje anombotendedza kuti mashawi ambomira mberi kwenyu achitaura namamwe mashawi newiti. Munda wani wakavhengana kudai. Une witi, une mashawi. Toda kuti uone karafu kane muridzi wemunda. Varidzi vemunda ava rikatimbodzoka pamashure. Varanda vaiona nezvemunda. At least vaicheka munda uyu regularly. Vakaona kuti Rabbi, zvinhu zvamakaisa kumunda pane zvimwe zvamera, zvinhu zviri uye zvatiri kuwisisa. Vaicheka munda regularly. Saka vakakasika kuona kuti munda waipa. Hello church. Noziva kuti kuna madzimai anonoka kuona mashawi. Vandozoudziwa kuti mwana ane nhumbu. Muri kumaona here mashawi kumba? Vanhu vanonoka kuona mashawi. Asi panext door vanomaona. Baba vauya, asi mashawi ari pamunda wavo manje. Havagoni kumaona. Sei muri kunonoka kuona mashawi? Hai munongo ndezvekupanana malift izvi. Even language yawiwi kuti kumunda kwaita mashawi uko. Vakatanga rini mhofu kuramwa chikafu chamabika. Kungokusorai zvamapfeka. Ndo mapfekero here iwawo. Kuna vakadzi vanopfeka mani. Zvakatanga rini kumunda kwaita mashawi uko. Vaisiuya 5 AM paprayer band. Asi vaneta nezvivi manje. Kumunda kwaita mashawi uko. Vaimboimba vanhu muchechi. Chii chaitika? Munda waita mashawi. Asi munda wani uyo? Wakavhengana kudai. Chii wakaurafu kane muridzi wemunda? Unoziva zvakangooma kuti woenda nemunhu uchimuudza latest kuti murume wenyu wakapaka mota paholiday ini zvezvi. Tatotora regi number iyi. Munhu wokuudza kuti ndiri kuzviziva. Iwe uri kuti ndabura nyowani, at least
ndo inei.com yandauya nayo iyi. Unopera simba ramakuhwa. Wauya nenyaya yakanaka. Haina kuipa kanyaya. Kuudza vanhu kuti ng'ombe dzadziri mumunda menyu. Munhu wokudza kuti ndiri kuzviziva. Regai dzishe. Sorry, mari ndakazongotora ndikashandisa izvo kunzi ndiri kuzviziva, don't worry. Dzoita senegligence. Tiri kukuudzai vanhu kuti kwazara mashauku. Ima kuti don't worry, ndiri kuzviziva. Koitai ka-action. Kana toita. Zvikaisiyanai nazvo. Free labor. Vanhu vari kudza kuti bhinzi dzenyu dzakazara bunde. Hamudere euda tingoti rovero semayouth. Siyai zvakadero. Zviri right zvakadai so. Ndeipi yaungati kuna Mwari new version. Yaungamuudza kuti kwangu Mwari kwaita mashawi. Marriage yangu ndigere neshawi. Handirangariri ndichitaunzenza ini. Asi ropa rangu raita mashawi. Rabbi uyai mubvise shawi kumba. Oti ndiri kuriziva. Gross negligence. Ndeipi yaungaenda nayo pamberi paMwari nyowani. Wosvika uchiti yangu yakasiyana neyaJobhu. Ndine new version yamashawi kumba. Ndee mota yakarovera here? Jobhu anoti kwangu mangamera. Ndee mwana here? Miscarriage. Pamiri pane 6 months. Jobhu anoti 10 at one go. Saka yako ndeipi nyowani wewe yaungaenda nayo pana Rabbi? Ingavasheka kuti zveshuwa ndakudzika ndibvise mashawi nguva isati yakwana. Yaunohwa kuti ndakatambwa nyowani. Zvataugwa nomuimbi kuti ndimwe here Jesu watakamirira. Makafamba pamusoro pemvura ikafriza. Asi motirega hama dzichitinyudza pasina mvura. Achidova iye here muridzi wemunda kandoumwe. Kudana Mozisi kofa, iye achiti ndiri nzira ini noupenyu. Wakarega vatana vedu vakarurama navafundisi vachiinda neCovid-19 ko ngaabvise kamashawi. Kwai ndiri kuzviziva. Muridzi womunda wakaita sei? Shuwa topfugama tonamata kuti titsanangurire zvakaitika pachimanimani hatisi kuzvinzwisisa. Mvura yaibva mugomo reka kuti yainaya. Obva ati nyaya yekuchimanimani ndiri kuiziva. Zvikaitodzura here? Zvikai no. Tikadzura shawi riri kumba kwako here. Otherwise todzura newe uponeseke. Pauro odungudza. Kwai kuhwinya kwatichava nako hakuenzanisi nezvirwere zvatinazvo izvi. Ukada kukombeya glory yatichapenya nayo so haigoni kukombeka nezvose zvatiri kuona pane ino nyika. Chechi yakateerera. Nai Rabbi tidzure here? Zvikaregai zvikurirane tozviona pakucheka. Ndoti mubate pfungwa iyi. Muridzi wemunda hasi kuti tiri kudhila nemashawi nemhaka kuti awandisa mumunda. Ndoti mubate pfungwa iyi. Ari kuti tichadhila nemashawi kuri kuti zviyo zvaibva. Jesu haasi kuvinga nyaya dzeCovid nekuti yanyanyisa. Haasi kuzoburuka nekuti marriage dzaita upside down. Ari kuburukira nyaya yekuti zviyo zvaibva. Ende kana zvaibva kune vakati agriculture vanotora sample 1 vonotesta moisture content kulab kuti tsanga dzatakadonhedza dzafanana here nedziri mumunda. Chechi yakaniteerera. Saka Kristu manje unoburuka kana poita inonzi reflection kumaths kuti zviri iwe zvobudisa Kristu akakutarira zo. Ndo patokowa. But vanhu vari worried kuti tenzi uyai muzotora venyu tiende kumusha kunofadza. Nairoro zuva zvichazondifadza toimba nengirozi nevatsvene. Usandiona semurombo sendakaraswa handina kuraswa. Tsamira dombo asi kudenga kumusha wababa kwatichandogara nevatsvene. Tenzi uyai mbuzotora venyu tiende kumusha. Vana Stephen vakatakwa namahwe
but Kristo haana kuburuka. Vanapita vakatsva, Kristo haana kuburuka. John Patmos akatsva, Kristo haana kuburuka. Why? Zviyo zvichigere kuibva. Hello chechi. Azvizo zvichamuva muridzi wemunda. Kuti tarise muone zviri kuita kuSouth Africa. Tarise kuMiddle East. Izvozvo kwai zviratidzo zvokuti munda uda kuibva. Hello chechi. Jesu haasi kuburuka nemhaka kuti kwaita COVID. Chaari kufambira munhu waMwari. Chero tose vafundisi tikaimatsotsa vakadzi vakaita positive. Hazvisheki muridzi wemunda kuti aburuke. Chaanotsvaka manje kuti pakasonderera shawi apo richidla fertilizer ndopane goho rake ndozvichamuburutsa. Hauna kuiwa munhu waMwari. Kwanzi chero mashawi akavirira achiti pakaiswa fertilizer ndo anotanga kuiwana, but muridzi wemunda anoziva kuti goho ndoriwana chete. Hanzi gwenzi raitsva asi risingatsvi, raipfuta risingatsvi, kureva kuti chero matambudziko akatibvura, but kururama kuri matiri hakutsvi. Uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama, wapfawisa pahurowa, simba redenga simba maka. Hanzi pavaya vakatarisa Jobhu shamwari dzake achizvipara maronda, vaisaona pain, vaiona humility nefaith mumaronda. Hauna kuiwa munhu waMwari. Ndosaka Pauro achitaura achiti kusungwa kwandakaitwa ndikaiswa mujere kwakaita kuti vhangeri raMwari rifambe. Halo? Ukaona uchirikadzi hosiya munhu azere nemisodzi husina kufambisa vhangeri mukati, munda haungaibvi. Chechi yakateererei? Munhu achizvifurura maronda so hanzi dzaibva dzati, I know my Redeemer liveth. Vakaokera so mutana achidzikiswa coffin aenda neCovid. Vokwake vachimuti, we know our Redeemer liveth. Hanzi angorarami chete, even pakupedzisira unosumuka. Halo chechi. Mundu unondidzidzisa kuti kuwanda kwemashawi hakutadzisi zviyo kubereka. Halo chechi. Kana mukushi taunongoratidza kuti honika wakakusha, wakangokusha mbeu yakaipa ndobva adoinda. Mashawi haaoneki kuti ava papi. Ndinoti muone wachi mbiri, Kronos neKairos. Halo chechi. Pane wachi yemashawi newachi yezviyo. Padzinoti o'clock kuri kunzi dzichatanga namashawi. Halo chechi. Kwemashawi hakusi kukohwewa, kuunganidziwa kuti apiswe. Ziyo manje zozosotwa zoiswa mudura. Nzaimunze Rabhi achidungudza nyaya. Zikanzi tangai kuunganidza mashawi muasunge mwanda kuti apise, asi muunganidze ziyo mudura rangu. Mashawi ndeyekupisa, asi ziyo zvichaenda mudura. Ana waMwari moziva kuti kune dura here. Kunyange mamiriro zvakaita zvinhu izvi, kune dura richapinda. Ende kana wakatarira unochiti munda haubudi chunhu. Unozowa chipfuura soka. Unoiti munda haubudi chunhu. Pachero akawana mabhagedhi tundo mushapa. Handozvamemda muchipfuura. Akawana tani chaiyo kaidisi. But kuri kunzi dura richazara nembeu ichabva mumovha. Ukatarisa mini dziri kurogwa nana mai so unoti munobuda chunhu. Varume pane varume vanoponesa here panyika ino. Retiri kuita naye vanhu chifambiwa kumana munda unobuda chunhu. Kune vamwe vakonguluta kuti Mwari zvedika saka kudenga kwacho koinda nani. Kana vafundisi vachidai so kuri kunzi mumunda une tsine uyu muchabuda zviyo. Munda wanu une muridzi wadungudza Kristu. Ranzi munda ndiyo nyika. Wakakusha mbeu yakanaka ndiye mwanakomana. Wakakusha mashawi ndi diaborosi. Zikanzi mashawi awo vana vezvakaipa. Zviyo izvo ndo vana vokuponeswa. Ari kutsanangura Rabhi
achivaudza mufananidzo wamashauri. Muri kunzere vana vaMwari? Ndoti muudze vanhu kuti kunyange nyika yomira manyama amire nerongo, munda unevene uyu. Hello church. Paripo pawaiti kana uri pachikoro so, kana klasi yaticha vaenda kupei, kana vashaikirwa nehama, zvaita as if klasi yakasiyiwa, vamwe vachigara pamusoro pemadheski, vamwe vachidya mbuva dzevamwe, vachimenyera kwa muklasi. But ticha vaiti vadzoka nemanje, ndo pavanogeda kwemeno. Hello. Vari kunyora maklasi monitor. Don't worry, vari kutorera vamwe bhiro dzavo. Klasi ine muridzi. Hello. Ingaita noise as if klasi yamapenzi yasiwa yakadaro. But the class teacher is coming. Muridzi weklasi yariku, muridzi wenyika ino ari kuuya. Ende achavuya navatumwa vake. Zviyo zviri kuzounganidzwa. No matter vanhu varega kururama zvakadii. But munda uyu please une muridzi. And the owner of the field is coming. No matter mashawi akura zvakadii. Nemhaka kuti mukamamanyirira mashawi akada kufanana newiti, muchadzura witi yaMwari. Kaona munhu odembera munhu dai abuda muchechi muno. Mira kudzura unogona kudero. Nguva isati yakwana. Inonzi ripe and ready. Hazvichina muvhunzo. 100% shanga dzataura kuti zvaibva. Pakudiwa combine harvest. Rega ndikudze vana vaMwari. Pane vari kuti dai angoti delay. Nemhaka kuti pane nyaya dzavasati vaibvisa. Haasi kufambira nyaya idzodzo. Ari kufambira imwe ndimwe zviyo zvacho. Ndinoona matana vashoma masikati ano anoti Mwari, tibatsirei. Tinombobatwa nomweya wekuti tidzure. Ndidzure here marriage. Ndizvivharise. At least varanda vaiziva kuti rabhi wedu chatinoziva isusu kuna muridzi wemunda, kuna landlord wedu uyu. Hakushi mbeu yakaipa, kune kwayabva. Kwei munozviwana kupi vanhu vekumandara kuti mukashaikirwa. Moti Mwari wandiseka. But varanda vemunda vari kuti makakusha mbeu yakanaka, mashawi abvepa. Sosi yamashawi maiwa imwe. But sei muri kuramba muchiblamwa Mwari pamusoro peCovid? Sei muri kuramba muchiti Mwari haavoni kana marriage yanetsa? Ivo varanda vemunda vachiti toziva makakusha mbeu yakanaka. Vamwe vakadzura varume nemishonga vatirira vashawiri. Regai tichizvidyisa zvitsumwaire. Uri kutozvidzurawo newe because hauponeseki. Ndomufomata here murume. Can I delete this marriage? Kwaimira uchazvidzurawo newe. Dona matana washoma unoti mweya wekudzura unombotibata. Asi Jehovha tipei patience. Chimwe chinhu chiri kuleka muvana vaMwari patience. Ukawa Bhayibheri richiti here is the patience of the saints. Handizvo? Vanochengeta murayiro. Murayiro muri kumuchengeta hatina problem nazo, but vanhu havachina patience. Patience iprerequisite yomukristu. Nemakuti kana ari magwadziro ari kuita shawi, rakabayirira midzi mauri so. Patience dzoti kokungodzura zvineiko? Mweya wekudzura uri kuenda uchibata vanhu. Kwai regai zvikurirani. Mukristu chaiye haana problem namashawi. Bozi uri worried nekuti zvichabuda here kumuchekechera uku, kuchatumbuka here uku, witi ichawanikwa here, muridzi wayo kana waibvunza. Zvino kana mwana wako mano munhu achiuya panyika, uchaona kutenda here? Vamwe kuti mweya wekudzura unombotibata, vakadaro simukaiti mweya wekumbobvisa mashawi unondibata. Ndenje wakuti hai kana hama dzangu mashawi ndombozama. Mafizi ndakatumira mulockdown muno ndichistriva, but havatendi. Ndombomira ini. Zvavamwene vangu vakandirowa moyo ndambosiyana nazvo. Mweya wekudzura uri kuenda uchibata vanhu. Kwai mirai, siyai zvakadaro zvikurirane. But witi ndoiwana. Kutenda ndokuri kutsvakwa naMwari. Ngatinamatei. Kuna Mwari vari kumusoro kudenga, toda kutendai panguva yemasikati ano Mwari. Matidzidzisa Mwari kuti muchiri muridzi wemunda. Ende munda uyu munogona kuita semusina hanya nawo nemhaka yokuwanda kwamashawi. Asi munoziva nguva yamakatara haidariki kuti pakupedzisira muchasimuka mauya kuzokohwa nyika ino. Tibatsirei Mwari, tiwanikwe tiri zviyo, witi chaiyo yamakadzara munda wenyu. Pamwe mashawi anombotikurira, asi Jehovha tibatsirei. Tinozviziva kukohwa kuriko, asi mashawi anotipedza simba. Rapai dzimba dzedu, murape vana vedu, murape kunyange nehama dzedu. Tiri zvigumbuso kuhama dzedu. Hatidadisi kuvana vedu nemhaka yezvatinoita. Tinotsamwisa madzimai edu nevana. Mhuri dzaparara Mwari, asi tidzosere munda wenyu. Wilting yange yatirova, topera mvura muviri. Asi tipei simba romweya mutsvene, tidzoke timire,
takamirira kukohwa kwei ndijesu namata achiti amen. Tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekumbumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara